Mufaro wedu wekutambirai kunhau dzomanhoko muzuva rochisere mumwedzi waChikumi. Dare reparamende riri kuita gadziriro dzokuisa chimwe chigamba chechipiri pabumbiro romutemo ronyika. Bumbiro iri rakaisiwa mugore ra2013 uye mitemo mizhinji yeparamende yati yava kudhonzerana pabodzi naro. Dai wari vamwe wambomira zvokuisa zvigambazvo wambotasanura mitemo yawo kuti ifambirane nebumbiro romutemo iri. Bato reMDC Alliance rambopuhwa mukana wokufema pakudzingiwa kwevanhu vavo mudare reparamende nebato reMDCT. Izvi zvavapa kufara kukuru uye zvaratidza kuvhiringa kwakaitiwa nedare guru munyika ipo rakabenhutsa nguva munyaya yebato iri. Bhangi guru ronyika nyasi rabenhutsa mutemo wokuti wanenge watengesa wachiwana mari yokunze kwenyika wanoitorerwa kana waribe kuseenzesa mari iyi panopera mazuva 30. Mari iyoyi inokwai inogotorwa nemadhora 25 padhora ribodzi rekuAmerica. Tindori pabhangiri ratiwo pekare wanotengesa goridhe kwariri wachapuwa mari waipuwa inokwana zvikamu 25 kubva muzana. Mari iyi kwai yange iri yekuwapa masimba okuti waramba wachiunza goridhe kubhangiri. Mune imwe nyaya, kuraramisa mhuri yevanhu 5 munyika kwakange kuri kutora madhora zviuru 804 mumwedzi waKubvumbi. Zvakange zvaingidzira nemari inokwana chiuru chibodzi kubva mumwedzi waKurume. Mwedzi watabvayu heno kuti yange mari tichazonyepiwa nebazi rinotorana nomaridzo kuti mari. Bazi rinoona nezvemapfuta edzimota rakati peturu yese munyika ichange ichisanganisiwa nomuto wenzimbe wakawanda zvokuita zvikamu 20 kubva muzana. Izvi zvinofanira kutoita kuti peturu iderere mutengo, asi sezvo nekuti inenge yareruka, asi hwiba yomunyika medu inotokwidziwa mutengo pokare kunyange yareruka kudaro. Chikoro chefundo yepamusoro cheLupane chabvondohwa nokuda kwehuori. Wakuru vepo vakapa mubvano mukuru anotongapo basa rokurayiridzi zviripe kuteedzerana nezvinofanira kuitiwa. Nyasi watoramba kureketa newatapo nhau, asi tinondoramba takaringa. Kuno makwayo kuti vamwe vanoseenzera pakanzuro yekwaMutoko wakasungiwa nokuda kwehuori. Zvati zvazivikanwa kuti zvinyi zvakatora nzvimbo kana kuti nyaya izereyo yakamira sei, asi ticharamba takatetekera nzeve kuti tikupei wana Mhanduwe. Pari zvino toringadzo pasi rese. Angola iri kuringira kukohwa matani anodarika 5 ekofi. Hurumende yavo yakatoteya kuita mazakwatira omari nokofiyo uye wari kutoda kuingidzira goho gore rinouya. Wahwi webato rorhinamo kuMozambique wave kutotandisa kubenhuka muwanhu uye kusarenda pfuti dzawodzo nezvombo zvimwe zvese. Izvi zviri kufadza nokuti zviri kubatsira hurumende yavo kuti imboite zvokubudiritsa nyika newanhu wachireka kurwisana norhinamo iyi. Rhinamo ndiro raiva bato raAfonso Zvakama uyo aizivikanwa nokuti Matsanga. Munyaya yekugumisira yanyasi, kunyika yeTanzania nekunyika yeNew Zealand kuchiribe chirwere chodzihwa mupengo. Tanzania kwai kwasara vanhu 4 bedzi vari kurapiwa dzihwaro uye kuNew Zealand kuchiribe kana mubodzi. Tinondoramba tiri kutenda Mwari nokunaka tiri ipapo pamufaro kwanyasi topfadimira pano wana Mhanduwe. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.